Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Munotondera paya kanhau yechikomba ka patakakupai nhau iyoyo hatina kutaura nechikomba, asi nhasi taita kuti titaure nacho ka munzwewo mafungiro ake, munzwewo mafungiro evabereki kuti vanoti kudii nenhau iyoyi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Muli Zimbabwe ngiyalibingelela sesihlangene njalo mina nginguChiyera. Ngiyakuthemba ukuthi labona phela upart 1 wale indaba but asange silinike lapha isikomba esasikhuluma khona ukuthi sona sizidefend ukuthi kuyini okwenzakalayo okuyini okwenzakalayo. So namhla siliphathele yena ubaba wangikhona kunguye okhulumayo ezivikela kumbe yazidefenda kumbe uyavuma kumbe kavumi umuntu eZimbabwe. Yikho phela siliphathele khona namhlanje. Nekuti kaChiyera nhau iyi yakareba yakakura, saka tikaona kuti tingokuti izvese hazvingabude, saka tatiredzai tikupei maparts nemaparts. Nhasi hedu focus tiri kuisa kuvabereki, totarisa zvakare iye kanyakupara mhosva, tinzwe kuti vari kuti kudii nemhosva yavari kupomerwa iyi. Mule Zimbabwe sabona ukuthi indaba le inkulu kakhulu, so sathi hayi sizalinika ngeziqephu namhlanje into esikhuluma ngayo namhlanje into esiliphathele yona kulapha sikhuluma labazali lo muntu lo phela okuthiwa ulecala, yikho esikulandileyo, yikho esiliphathele khona namhlanje. Senkwazise tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Mwana uyu akazouya achibva kumukaradzi, ini ndabvawo kwaSabhuku uyu pange pano vana grade 2 wange wakangaisa wavhiringa wakandizira rekeni pabhasi, saka taida kugadzisana uye kuona kuti vana vadiki mukuru here. Saka panguva yokugadzisa kwataita nomaSabhuku novanhu ndopakasvika mwana uyu achinzi izvo baba ndakuwara, shuwa ndichiona achibhirita. Akadaro akataura nomapurisa womumaruzevha womamisha. Mupurisa akati no, haugone kuenda kukamba usina kuona Sabhuku akataurirwa nyaya yese izere nomukomana uyu. Ndopatakazoshedzwa isisu wabereki, tikanzi uyai pano munzwe nyaya ino mwana wenyu. Vati mavanga yataona nozvaai kutaura kuti anohumbowo hai nawo zvaanokodzera kuti nyaya iyi hatikwanise kutonga Sabhuku yatova police case. Mukomana unofana kuenda kuDarwin, wenge uri musi weSunday. Waenda musi weSunday iwoyo wapiwa tsama nomapurisa achienda kuchipatara Sunday, inofunga manesi wangu ari siri pahariyo basa ende dokta ainge asipo. Ndopa wakazonzi unotouya musi Monday yacho ndo yakaenda akaswera ari koko dokta anga asipo achinzi haapo unozoya umwe musi, nokuti tsamba yako kuti tikurape iri kutodiwa dokta anoona kuitira kuti mapurisa wazoziva kuti wakakuwara sei. Mukomana uyu adaro ndobva atanga adzoka uku zvakamurwadza ava varoora vangu sokurwisa kwanga wamuita kumukaradzi. Havana kuda kuti vateere varume wavo kuti wazoona kuti ko varume vangu vakasvika zvakanaka sevanhu vakarwa wani musango. Uyu akangoswera kudzoka kudaro zvikachinzi mudzimai wangu nanhasi havasati vateera. Ndikati ho, saka uyu mwana wangu akazosumuka usiku ihwo akadzokera kumukaradzi iko kubva asvikira paNext Farm. PaNext Farm akati naimi ndo mhosva yacho yatakabata iripo, vanhu vakandirwisa asina nhasi vanhu vacho havana kuteera kumba. Zvikanzi tazvinzwa iwe uchirara pano mangwana paNext Door apa ndo pana Sabhuku. So wakaenda mangwana nemasabhuku iyoyo wakashedza vanhu vanga vari murwizi imomo. Zvikanzi pano panodare uya munzwe kuti nyaya iri kufamba sei. Padare ipapo wakasvika Sabhuku wachitongana wachibvunza murume nomukadzi NECHIKOMBA. Saka zvadaro saizvozvo wabvunzana mhosva yakawanikwa NECHIKOMBA. Yakanzi iwewe dai wangu uchiziva kuti uyu anga wari waroora wako, wangu usingambofanira kurara nawo mutende kusvika uzova nevanhu vanava nokuti waroora. Saka iwewe unotova nomhosva yokufanira kubhadhara kwamambo somatongero atiri kupaita.
saka kana wabvuma mhosva saiyoyi yatakuona saina ndobva asaina ava ndobva wasaina maiguru ndobva wasaina ndochiziti maminisita akuyaendesa kwamambo still mwani mwezi urayi maminisi yatowa kwamambo saka ini semubereki zvaindirwadza kuti musha wangu waputsiwa nemunhu uyu saka kuenda kwawakaita kwamambo ndakumirira mupurisa wamambo kuti azouya kuzosunga munhu anyakuita mhosva anochimina ndopandazoenda kunopa umboo inini seni samubereki kuti aiwa zvakandirwadza nokuti zvabvira kuri nokuti mwana wangu wacho mukoma waiyeyo breni dzake dzenge zisatodhonza muzva zvinoitika pachikomba nomudzimai wake anofanira kunge akatodyiswa kana kutoti azive kuifamba haatomboziva asi ndichitaura chete kuti kweye murume uyu ndiani kushandira musha wenyu here wamunoda kuramba muchishanda naye saka nhasi iye zvinezvi mudzimai uyu nouyu havachawirirani uyu akuti kweye mudzimai wangu kuenda sei kuna maiguru achiita mabasa yakadai iwo kuramba uchiita nharo kuteera maiguru shuwa ukama hwai kutaura kuchinjwa ukama pano zvakakanganisa padzinza zvakagadziriswa mamba anozviziva zvagadziriswa saizvozvo ivo vana ivo varoora vangu vanga varipo vanotoziziva kuti kugadziswa kwakaita shoko iri ava ndaatezana saka seiko ivo vaizoenda kunorara mutende muna atezana ivo vachiziva kuti ukama hwu hwakagadziriswa ende shofo shuwa yemunin'ina wangu saka zvakandirwadza kusvikira nanhasi tikati no mwana wangu ndakumboedza nyaya yokuti apa wava uchirwara kuseni watadza kufamba kuti uende kuDarwin hauna mari yobasi chimboenda pakiriniki uone zvinokubatsira ndombozama kuti ngatsvage sei mari kuti uchidzokera kuonekwa nadhokta nyaya yako iende kumapurisa uyu achatongwa nomhosva dzake dzinofanira kuita 3 kana kuti 2 ndoyokuti 1 akakurwisa 2 akapomba novaroora wangu ari baba chikwamambo saka achatongwa nomhosva idzodzo saka ndo maziri andinoita zvikundirwadza nanhasi kuti nyaya iyi ndakutomira mambo kuti sezvo akapiwa maminutes ndo chokwadi kana sabhuku anga aripo nhasi kuseni kuchiedza munina wangu anga ari kurwizi ikoko wandinaye atouya akamuka kuseni akanitaura kuti mukoma zvikaita varoora wako wakatinyadzisa wakabvuma zvese padare ikoko kumukaradzi saka zvinokodzero here kuti tigare nevaroora wamumusha ndino mukoma wangu mukadzi womukoma wangu inini ndozoita munina wangu ari mashura nomudzimai wake ndokumbirawo yeti ano mudzimai wake pachiwanhu chedu kana inini mukoma wangu akafa kana kuti munina wangu akafa mukadzi wake kana nichimutarisa ndiri mukoma wake womurume wake ndinomuona semuroora anigona kupinda nhaka chiwanhu chedu pagadziswa izvozvi nyaya ndikutaura sabhuku izvozvi kumutora ari mubhuku medu vanozviziva paikunzi pagadziswa ukama ivo vese vanhu vakashedzwa vakati ukama hwagadziwa munhu anozowanikwa achipinda muimba yakati imhosva vanozviziva varoora chikawapa kuti ivo vazoenda mutende nana Tezvara kana kuti izvozvi zvava kutaura zvandikunzwa pari zvino kuti vaivo patsime dhirezi unenge ukadai murume ari mukati motsime akadongorera mukukupa mvura aionei Tezvara akusi kurara tikwese here kunga chete ikoko saka zvinhu zvakandishusha nanhasi ndiri kushungurudzika kana nomudzimai wangu adzawaisi ndi kutofungira kuti ndichateta kustroke nokufunga kuti ko mhuri yangu zvaikudai mukati menyika zvinoreveiko pachiwanhu chedu chiwanhu chedu chikukosha muroora anoziziva kuti pakagadzwa kugadziswa izvozvo masabhuku wakashedza mhuri wakataura kuti pakaitwa jekerere vachizviziva vaizenge wakurara mutendeyo naatezvara zvange zvamboita sei kuiye paizogadzirwa mumhuri kunzi ava ndavava Tezvara chii changa chamboitika pano kunetsana kwavo vakamboita ivo vabereki ana asabhuku ana baba ndo vanonazoziva zvakakanganisika kumashure saka kumashure kwacho ikoko ndo painzi nemhondoro mukaramba mukadai panochimina panokugadzisa kukanganisa kwavakaita zvokuti ivo ana sabhuku wacho ndo vakatogadzisa ukama ihwohwo isisu imba yedu yokwanyatsanga yacho iyoyo ndisu vanhu tiri kutonzi takakanganisirwa tichinzwa nhoroondo yevabereki vedu nokuti pano vana sekuru vedu ivavo vainzwa achiwandira wakapinda nhaka yomuroora saka zvinova zvenge zvisiri izvo but nokuda kwokutongwa kwayakaitwa nomhondoro ichiripo yenyika ino vakazoripa nosoro wakafa nokuda kuti wangu waita zvisingatenderwe nomudzimu ndopakazodzoka vakuru vava kuti vasara vadiki varume tigadzise zvinhu zvichazoramba tichikanganisa apa mhondoro yainzani yainzi zunzangara okay mati vakaripa nei vanzi wakaripa nosoro wakakazvikanganisa akakuripa nosoro kufa uko
kufa uku wapikisana nomondoroka. Saka kana muchiti ichi chimina chakaitika pane munin'ina wenyu nevaroora venyu, zvingaitika here kuti munin'ina wenyu anokwanisawo kuripa nesoro? Kwete, izvo zvaiwo chikare kare. Mazuva ano ndozokuti munotaurirana yogadziswa kwamambo yopedza nyaya yacho. Zvino kuramba kuri kuitika apa, kukaramba kuripo, chii chinoitika? Munin'ina wenyu akaramba achiti inini handina kubata muroora, varoora venyu vakaramba vachiti isusu hatina kubatana nababa, nyaya inogadzirisika sei? Vadzimu havatsamwi nazvo here izvi? Vadzimu vanogona kutsamwa kana pano zviripo. So munhu zvikaitika isu vabereki tinenge tiri kumba tisingazivi nokuzoona kwawo. Mudzimu mondoro inotsamba kana kudenga hakudi izvozvo. Saka inini inoshuvira kuti mhuri yangu igare zvakanaka, wawirirane wagare zvakanaka semhuri. Inini zvandikuda kubvunza kuti inini ndaroora mukadzi wangu. Mukadzi wangu anobvumiwa here kana ngai munin'ina wangu chaiye kuti ndimwana karavesi magumbezi? Pfungwa dzangu dzinoita sei? Changa chimupa uyu kupinda magumbezi uyu machira nevakadzi vomumwe munhu 2 varumewo vasipo. Ko uyu kuya kwaakazoita achizviona pfungwa dzakanoti chii changa chichiitika magumbezi ini ndisipo. Iwe uri murume 1 vakadzi 2 manga muchirongadzei pesa apa usiku? Varume vevakadzi ava vanga vasipo. Nhasi uya murume weona ari magumbeze nevakadzi vake vakafuga magumbeze pasina mumwe munhu, vari 3 chete. Chii chavanga chimboronga umu? Uyu munhu womurume hafaniri kugara kugwamana nedhirezi romukadzi, asi akagwamana nemadhirezi evakadzi vamwe. Chii changa chironga vari 3 umu magumbeze? Changa chimboita chii chari kuramba murume uyu? Pane chikuita changa chiita nevaroora vangu ini. Zvanga zvichimufadza makore akaita achirara vese tendi imwe chete, isu takangwa kuchembera takabereka nevana ava tichionga. Asi ndaiti ndikaenda nemuramu wangu inini uyu anohembe here ataura kuti chiuyewa. Andaita ni kuti ndikabika sadza ndomuti inini muramu yatirare muno ndokuti mukoma wako hapo. Ndaiziva kuti imhosva. Anogona kuya murume wangu achindiwana ndakara nomuramu wangu nomunin'ina wake magumbezi omukwapo anogona kutemwa nedemo. Asi handaikwana kuzviita izvozvo. Uyu chivindi chake changa chiita ichocho achirara nevakadzi vaviri ava iye ari wega. Aimborongei magumbezi umu? Ndomubvunzo wangu wandiri kubvunza. Chivindi chake chaimboita ichocho inini varidzi vakadzi akapa kuchakutemwa here, kuchakuwadziwa here? Hapasina chimwe chandichataura futi. Mashoko angu okupedzisira murume uyu ndasandirambira kuti hana kumubata nevakadzi vangu mutendi. Aimboita zvakawanda. Ndoda kumbobvunza kuti ndoda kutaura kuti inini toti imwe tendi iri pane danga rembudzi, imwe tendi iri panapa yangu inini, handiti ndobva kubva ndoya nerodhi yakachena iyi wondinzwa ndichitotaurawo kuti munhu yakuuya, handiti ndowana wakarara magumbezi ndosvika inini ndomutsa mukadzi wangu kuti ukuitei mutendi, handiti murume uyu akabora tendi nepaseri ndobva nepaseri ndobva uya pamoto panga ndiri ndobva agara useri kwangu. Ndotadza kuona munhu ari pamoto apa pangu apa ndichipfuura neapa ndichiva kumutsa mukadzi mutendi umu. Nhasi uno akundirambira kuti hana muwana mutendi umu akabora tendi nokabuda nekuseri akaya kugara apa. Ndikanetsa nomukadzi wangu ini murume uyu akabuda kumoto akaya kondimbundira kudewo. Ndakarohwa ndakatanga buda ropa muno nomukamwa. Ndopa akaona kuti munhu akwadziwa ndobva asiya ndobva atendera nekuseri wasvika mumwe murume wanonzi kwamushuwa ataura kuti makombe tiza munourayiwa hona izvo ngamakuitiwa panapa. Ndokutiza kwandikaita kwete kuti murume andirambire zvakundirambira achiita izvo ndapedza hangu. Mati vanhu havaira mutende imwe chete. Vanhu vaira mutende umwe chete vana vadiki here kana vanhu vakuru? Saka pfungwa dzavo dziri kushanda because imimi kana muchiti mukadzi unyairana uyu mutende, imi mukadzi unyachirana uyu mutende, mamuri kupi? Mamuri banditi? Makadi usiya matoradzikadzi wenyu makaisa matende kuti iwerara umu waza musaona vadiki kuti muda kuudzwa. Aiwa mirai musati aiwa mirai ndikuudzei, mirai nitaure musati vakava vanga vane tende dzawati 200
ava tete ava akabarapa mirai ava vakagara apa kapa musaita noise mirai nitaure ava kapa mukati aka amunze kuenda kuenda ava atete ava vakatenga tendi manzwa ndikazvita mheka ndichinyepa vati ndakatenga tendi mirai vati ndakatenga tendi rimwe gore ndatenga tendi ndobvaenda kunokakwa kuna mukaradzi handiti yanokaka kuna mukaradzi ava hanzvadzi wangu vanda kuti hanzvadza nditisheti tsvuka baba Clef vakasvika tende 1 yanga vachimborara iyei neyakanga yakaka neava vakadzisanganisa ikaita 1 vaidzisanganisirei izvozvo manjeka imi tene mukadzi wenyu ava baba wangu ozivapo kuperera nokuti imimi kana makuti hanzi uyairira nevakadzi mutende kuti vange vakadzi vachasina pfungwa ka ipapo mune muchitotadza ava vakadzi vairara navo mutende kavo ngavashandise pfungwa munhu respekta murume wako kwete kuti ungatora murume womunhu uchira naye mutende ava vadziroora vangu ava ngavazive munhu pamusoroyi ini ndachitara nomwana wangu panapa naika vezimbabwe vese muri pano ava kana kuda kunzvenga panyaya dzese dzavari kunzvenga nisabwa cho ndiri pano mwana wangu ndamuti inini ndatora zvipfeko zvacho zvakabatiwa ikoko nokuti inini ndikazviona aenda kutora zvipfeko zvacho zvinova zvichanda futi kwamambo ndinenge ndiriko ini nonzi mai Nyatsanga chitiko chakaita kuwana wangu awa wana wabankuru wangu wana wamaiguru wangu varume wangu vakasiyirana mukoma nemunin'ina asi zvakandirwadza kuti Waroora wakuita chituko chakadai zvinorwadza sei munyika matiri kana wachazogara sewaroora edo kuna Tezvara wawo nesusana amwene wawo kuti wanganzwa wanikwa vari imba imwe chete wakarara musasa kuna mukaradzi uko akubva kuno kwachisira amaiguru wangu wana wachiti sukaenda kuonga kuti tichengete mhuri asi wakaenda kuita mabasa asina kururama kuna mukaradzi zvakandirwadza kunodzi kundirwadza iye muroora wanga akati dzakaenda kuMozambique inobva kwaMutoko iye anoendawo bhodha mapanda tiri nokungwa kumwe chete ndandatotoni muroora uyu kandatoona hama yangu asi zvaakazoita ka zvakandinyadzisa kunonzi kundirwadza pasine kudenga kuti iyozve mwana wangu asara akutambudzika ega wanoeda atuta atizaenda nawo aishungurudza mwana wedu wamakore sikubva hanzi 2017 wachidanana baba wangu wakahwanda chetu asingazivi kuti chii chiri kuitika kusvika nanhasi munini wacho ndakazoburitsa nyaya yesei kuti mwana wangu yanga akati achitotambudzika kuti nyaya yanga itaure sei achishungurudzika chete mukati mahana yake kochikwa mwana wangu ndiri kushungurudzika stereki ndiri kushungurudzika stereki asingakwanisi kuti angatushire nyaya iyi muroora achita chite zvaita zvisezikizeki iyoyo achita zikizeki iyoyo zvakatirwadza isusu wana wangu zvakaita muroora wangu achishungurudza mwana wangu uyu ndatenda zvangu pane muroora aripo nemwana wenyu zvakare iyo inhau iri mudariro muri kudawo kuti kudini nazvo munoti kudini nemuroora wenyu muroora ndakamubvunza nezuro ndikati we muroora yagotsvaga huku yake zvakaita muroora tiudze chitiko chamakaita kuna mukaradzi akati achita amai hungu isi takawana takarara musasa pamwe chete asi kuti isusu tinzi takawanika takafuga gumbeze rimwe chete akataura achita aiwa tatakati ini ndandakafuga naamaiguru gumbeze uyu murume uyu akafuga ega gumbeze ndokutsangura kwaakandiitira inini ndikati asiye muroora makapatadza hamaifana kudaro iwe akarege kurara musasa wako kusvikana murume wakabva kuhwawa wosvika iwe uri musasa mako wakuzenda zvikanzi hamaika ipapo ndakapatadza ndakabiwa pfungwa naamaiguru akati haitirare pamwe chete musasa umwe chete ndizvo akataura muroora mudiki uyu ndikati asi waroora zvamakaita mashora ana Tezvara wenyu nana amweni wedu isusu matishora kunonzi kuti shora hamaifana kuita chitiko chakadaro kuti mungaenda kosangana imba imwe chete pamaimboenda naamainini wako nabamudiki wako mairara sei zvikanzi ana amaini wangu ano musasa wawo isu tino musasa wedu nomurume wangu ndikati kapa makazopafambisa sei amaaropa zvamakaita hazvina kunaka muroora makatadza akati shoma ipapo takapatadza hanzi ndimi maivepo pakatongwa nhau iyi ameno mungatitsanangurirawo kuti yakafamba sei motanga nekutizisa zita renyu mobva matitsanangura zvakare kuti nhau yakafamba sei pamusoroyi ini ndinonzi Isaac Nyatsanga ndiri Tezvara kuvaroora ava nokuti mukoma wangu ndiane vana ivo vaivai ini ndimina wacho saka musi wandikasumukawo ini chiri chipiri ndichienda kuna mukaradzi kuti ende kunoonga ndasvika ndarara kuna mukaradzi kwekweyo usiku kwakuchena kuma4 ndakazoya chimutsiwa na surprise tendaigara nowako
henzo anyasanga tikukushedzayo kumba uko noti kumba uko waya mwana wenyu Albert nyaya nayo ndoyokurwa kwaakaitwa nevadzimai ake NECHIKOMBA musi wachakabatwa kusvika isi takazoshedzwa vana vamwanga akawanda ipopo kuenda pasurplus kwatenda igano wako nyaya indobva yaedza kutaurika mumba imomo saka ikutaurika mukati memba imomo chikomba chenye chakaronga strategy dzakasiyana siyana dzokuti chizinunure kubva mhosva asi nekubvunza nekutaura kwaita vanhu mhosva yaidzoka sitiri kutsitirira chikomba nokuti chakanyanya kutsitirira chikomba inyaya yekuti vanhu vakazobvunza kuti kunawe Kanunga zvawakaona kuti iwe vakadzi awarwa wakati iwe wahwisa muvaridzi wevakadzi iwo osara navakadzi vacho uchitoshanda navo simba rako nderei akatanga kushayiwa zvekupindura ndobva atanga kuisa statement yekuti ava waramu wangu ndosanga ndakagara nawo uyu mumwe mukuru ndakabvira naye kudhara asi mudiki ndowandanga naye mai manje saka kutaurika kwakaita nyaya ipapo yakaoneka nyaya ikatsitsira kumuchikomba nevakadzi avo vese vakaonekwa vaine mhosva yekuzosatira murume ushinge makatabongozozo saka tabva ipapo maminitsi akanyorwa ipapo nehanzva dzatenda igara wako vakazoyasumudza vachiendesa kwasabhuku pasabhuku ndopatazoshedza zvakare kuti uyai kwasabhuku ngudiwa tasvika ikoko sabhuku chaakatanga kubvunza akabvunza muridzi womukadzi kuti titsanangure zvakaitika paakatsanangura zvakaitika achipedza sabhuku akatanga kuzobvunza vakadzi kuti naimi vakadzi imimi ko nyaya yekuti ava munobvumirana naye here zvakachinzi nyaya itobvumirana naye because tinenge takarara mutende yaTezvara ndopakatanga kubata nyaya kuvakadzi hanzi waTezvara kachinzi saka kana makanga makarara muTezvara isusu takabva kumhondoro nozuro kokachenesa nyika kuva kuti matogadzira chimina chinova chiri kurambwa nemhondoro yaka nezuro ndopakatanga kuita nyaya ipapo saka zvadaro manje chikomba cheche chakazoti shuwa hungu kubhadhara kwamba ndinobva kubhadhara nokuti ndana makore chidana nomukadzi uyu saka pakuchimina da kubhadhara chemunhu wani wandikabvira naye kare sabhuku achinyora maminitsi yake saka zvadaro zochinzi nyaya yenyu iyi dzanyaya mbiri kana kuti nhatu yokutanga ndeyoti yechimina ndeyekwamambo chikomba nomuridzi wevakadzi imwe nyaya yakanangana nasabhuku saka nekudaro sabhuku atasaizvo kachinzi kunoka tichagona kugara nemi bhozi nyaya yenyu iyi ichiri kutsva isi takutora maminitsi topa surprise anova nomupurazi makaitika chiitiko ichichi ndiachazivakarisa nyaya kwamambo yechimina svika isi takazoparadzana pasabhuku taakusiya vakusainiswa maringe nemhosva dzavakaita varoora vese nemurume wacho ndokuziva kwandikaita panyaya yawo chiitiko ichochichi maringuzoti kwagara nowako ndoziva nawo pane pandanga ndiroda kunzwisisa pakuti chikomba chakati ndoda hangu kuripa pane uyo andagara naye ndeupi mukuru wacho akatiza uyu mudiki akati kwete handina nguva naye nguva refu naye asi achiratidza kuti ari kubvuma kuti akarara navo vese ndo maminitsi ndikasiya zvachinyorwa nasabhuku gara nowachanakira iyoyo muri kuzvinzwa mhuri yeZimbabwe isusu munotiziva tinosvika kumapena chaiko chaiko paichange ichitongwa namambo aiwa tinofanira kunge tichiwanika tinzwe kuti mambo anozvifambisa sei mudzimai ati handina chandinoziva varume varikutaura kuti aiwa mhosva unayo uyezve nhau yatakuudzwa izvezvi ndeyekuti murume wacho akatobvuma aidana naTezvara ndiani ini handizive zvangu asi vaingofungidziwa kuti vanenge vanodanana asi kuti ini vandiudzi kuti vanodanana batariro mimi mambotitaurira wani kuti mimi hongu avaidanana handizvizive beni ndikuti vaidanana handitazvirekodha apa aiwa zvaingofungidziwa kuti vanenge vanodanana asi ini handiti vanobva vambondudzi vanodanana batariro havanobvondi ndakubvunzai kuti saka pakati penyu aidana nawo ndiani mukati chii kwakangodayira kokuti nyaya inge ichitaurwa pai sakani ndakubvunza futi kepiri kana kuti kekupedzesera nhai mainini aidanana naTezvara ndiani kana imimi musirimi amai guru wavo ndoaidanana nawo ndokumaonero yangu ya aiwa inini nayo handi tobuda uku tobuda inini nabataro tasingambodanana
asekuru kana zvinesaka munhu anongoendesa kupa kwa asekuru aiyo ka iwo ndi watwa murume wangu asekuru wa ndi watwa murume wangu ka nai kuenda ramba kenda kwa mambo era nomborambe kenda kwa mambo kwa chindaramba saka ndo taura zvisingaiti zvisina kuitika ndo tie ndikarara nawo ndisina kurara nawo ndobvuma here chete avana kurara mutende amai ndokwandikatanga kurara muso handisana mborara mutende maweni baro pasi amakide ndokanditi haitira tese mutende umu iwo atogara norara wese mutende nani nabatariro sikaine zvakango mati ini ndikangorerukiwa zvenyime ndikudze ini ndikangorerukiwa kuti sezvo amakrevha nabatariro vagara vanoita se vandorara bhedhu rimwe chete saka ini pakangonditi hamuraro muka zvakangondirerukira kuti zvingarema anti vagara vanorara bhedhu rimwe chete ndozvakangondizva ndikangoitiko panguva iyoyo asi iye zvakaipa here kuti mudanane naTezvara zvikatoipa hazviite mukuzvitaura kubva pasi pemwoyo wenyu zvikatoipa hazviite kuti udane naTezvara ndochandikutaura ndikavarairwa nguva iyoyo ini ndikavara iyo ndikangozviti nokuti amakrevha vanogara vachita se vachirara nabatariro saka zvikango hazvinombondiremera nokuti vangu vagara vachita se vachirara imo mutende imwe chete saka ndikangobiwa pfungwa hazvina kuti ndizvitoya mupfungwa kuti ndikandite ndiregere kurara ndanatowaridza mutende mangu ndakutodemba dai ndakaziva zvangu handisinomborara mutendemo ndakutodaimba dai abatsire shu mukoma nhau iri pano tanzwa kuti imimi makarara nevaroora venyu vaviri chokwadi kwete zvakafamba sei yakaitika ndeyekuti tinoshanda tese namukaradzi zvatoshanda tese tonzezivana ichawatamba toshanda tese namukaradzi zvatoshanda tese kuna mukaradzi tenda takagadzira patinorara imwe chete handiti tende zvairi imwe chete pakanzi vanhu vamire kushanda kurukohwa pakasvika mhondoro kuru vanzi musi vakati musashande ndikati ini ndakumbomhanya kupi kumba vandauya kumba vandinokoti ndikudzoka musi wechingani musi weSaturday apa yanga iri Friday yachanga chiri china manheru musi vandaswera kupi kuno ndikati nguva tikawirira naige ndichidzoka kupi kubasa ndobva ndasimuka kuno ndasimuka zvokuma 3 kuno ndichisvika kubasa kuwe ndikasvika varume vese pasina ipapo pava kuma 6 7 ikoko ndichisvika ndikati ko vanhu panapa wari kupi kanzi waenda kubhawa kana kuti waenda asi ngachibhota nyaya udaenda kupi kanzi paND asi adhesi nogona kuwari papi wari padhuze kati hapana Chakaipa ngatigare wachata se wachauya ndobva tagara kutandara kuma 8 tikasvika 8 past 8 ikoko tikonta ashwa vanhu vanoenda se havana kuuya saka matende patanatitanga ari 2 patati ime muri 2 andika chirara mutende imwe chete indere mune imwe chi tende avo vapinda varara mutende chi imwe chete iyi inibva ndasara chi ndikagara panze paibikirwa ndichitsa kuti vamwe chete se vachauya havanotora nguva ndobvoita se tanza vanhu vakutaura ndobva watosvika handina kurara mwe chete imo ndobva se ndobva wasvika ukana ndireba ndichiri kudziya chi moto ndobva wasvika wachisvika ukabva ndase ukabva wachibva wasvika mudzimai umwe wacho ndobva ashedza kuti ashedza madzimai ake mairopa vambonyarara andika pari imwe chi tende pozi mutende mamusari mane chi mane munhu mpanzisa nditi wazodaira papaye zvikanzi he kuno andika wasati wabuda mutende wemene wakabva wabuda waenda kuona hanzvadzi yavo wadzimai Lincoln ndobva kuona kupi ndabata munhu kupi kuno ndobva waenda kibva waya nawo wachingosvika ndipakasvika kuti wachimirisa wataura ndika ndobva watanga kutorwana zvekuti mai Lincoln mirai ndikubatei muromo mukoma wangu mairopa uyai apa mairopa matimi mutende mamakanara sei ini chinonzi chokwadi mutende tatakara tiri 3 tatora chinonzi chokwadi inini namakrevha ini ndina ndiri kumusuwo amakrevha ari pakati batariro vari kuseru ndomaranga takaita
ndo zvekutaurwa kaizvo mukoma. Apa ndiri kuzvikakawadza. Apa ndiri kuzvirati ndozvikakawadza izvozvo. Kuna mumwe sabhuku zvikunzi maminitsi ariko makabvuma zvinhu izvi. Maminitsi ariko. Asi chandikabvuma maminitsi ariko ngekuti tinotende imwe chete yatinorara andika. Asi panguva yetaurwa bhozi nyaya iyi ikataurwa ngani kati engedza dziri nyaya mbiri dzati panguva ichi imwe chete. Kune yekuti vanhu vanorara mutende imwe chete andika. Neyekuti ndakawanikwa ini ndikarara nevakadzi vangani vaviri. Indiri pai? Aiwa, iyo ndiyandiri kuramba. Yokuti tinotende imwe chete yatinorara tiri group. Asi mamboti mamukarara kune imwe wanhu. Aiwa, ndisati inyanga mbiri. Ndonzisana mukati nyaya kitika apa. Mirai bodzi kwabvunza kune andika kamchoro pamukana andika. Wabvunze kuti isu tichigara andika nomumwe wawo andika. Isu tagara tinotende yedu. Pangori kukumbira. Baba Tariro, ndikubatei. Tijekeserewo nyaya iri panapa. Panguva yakasvika baba Ropa, manga muri pai? Panguva yakasvika baba Ropa, manga muri pai? Tari mutendi, manga takarara. Imba taratara chokwadi nyaya iperi. Taura chokwadi. Nokuti ni musha wangu ndiri kudawo. Taura chokwadi. Zvandikupindura inika ndozviripo. Dambudziko rikuitika apa ndokuti anokwanisa kuhwitinisa nyaya iyi. Tatotaura kare kuti tati mutendi tese. Tatotaura kare. Tati mutendi, takarara tese pai mutendi. Tatotaura kare. Idambudziko here rekuti nyaya iyi haina ari kuhwitinisa kana kuti advantage yenyu. Saka kutsvaka kuti andika ndokuti tichiwirirana andika. Ndokuti dei umwe wacho anga aripo andika. Akwanisa kuhwitinisa kuti zvakamira sei. Nokuti apa chinhu chakuitika ndokuda iso. Mukazvikaitika dambudziko rakaita. Mire. Bosi dambudziko rakaitika ndokuti inini ndiri wani. Anditi. Wanhu wangu ari apa wese ndiwe mhuri. Mbodzisa. Wanhu vari apa wese ndiwe mhuri. Saka zvawariwe mhuri ini handikwanisi kuti ndichitaura pamba ndichiwana anondimiririra andika. Zvino aiwa mireka indikubvuma kuti zvekutaura izvo andika kuti pachiwana anondimiririra nokuti awa chiuya wanhu zvakaita se zvakaonawo wakati ndabata zvakati ndima maropa muri apa paitawo kuti inini ndakubatai hembe dzichimukatobatwa nohope hembe dzinziri apa chichi zvese izvi mungozviziva zvakataurwa. Papo zvekuti anzi tikabatiwa mabhurugwa baropa ndozvakutaura ndiyo wakuti wakaenda trouzi rangu nependi rangu. Ipapo ini ndikuparambo zvangu kusaidi kwangu kuti pendi rangu vakaita sei vakatora mutendi medu inini. Nokuti pendi rangu nyanga ri mutendi mangu inini angati ri tuma pendi yana machira mairi. Madhezi ndaenda kunguwa pawakaenda chi nezvinizvo. Vakatotakura bhurugwa riri nyoro. Asi ni pandikubvuma ndokuti takarara mutendi ranga tiri 3. Asi hapana chakaitika mutendi mupi imomo. Asi indikatorara kumusuwo. Amakreva pakati batara vari kuseri ukafika kumbezi ravo batara ngwatofika kumbezi ravo ini amakreva takafika chijari chinenge ichi. Nai mukoma pakati pevaroora venyu vari vaviri amunodisisa ndopi? Hapana. Mhosva yamakabvuma kuripa kwasabhuku chanakira ndeyekuti chini? Yokuti tinogara mutende imwe chete. Saka ndo mhosva yamakaripa? Ndiyo yanakatenda kuti isu kugara kwatita panapa isisu. Sekushana kwatita kunoka ndika. Tendi yedu imwe chete. Ini pandinowe inini nomhuri yangu. Tongorara mupi imomo. Awa chiwewo nomhuri yawo wanopinda chite mupi? Mumwe chete imomo. Ndio mamirira kata chi? Muri ipapo mukoma. Svike ni papa. Pamataura vasati vauya. Matinde ipi mhosva yakabva? Yokubhadhara chimina chomuroora mukuru. Vachiti ndanongowa naye uyu ndakatanga naye mai manje maminitsi asabhuku achinyora yacho ndozvine maminitsi yamasabhuku chanakira. No apa ngatipupurei chokwadi anditi izvo hazviko maminitsi ariko anditi anokwanisa kuuya because amire tati kutonga yakatongwa andika asi maminitsi akutaurwa ayako ayo mira vanga variko ndo ava nditi saka kana manga muriko uku tati hako bozi ayo ini pandikuda kupikisa pakuti wana baba pokuti pakanzi kwandiri nini ndikatanga mai manje
pamwe kana vari mumapfungwa mavo kuti pamwe vanga vachindida kwete kuti anzi vakatanga maisi kudanana papa vasati papo. Asi vakataura kudaro uko kwaSabhuku chanakira. Papa ndakupanzweni. Pamwe pakataura vanhu ngarambe zvangu bata ndakupanzwa. Mhosva yakabvumwa naBabatariro kwaSabhuku ndeyekuti chii? Pandikanzwa pachitaura nyaya yechimina. Pane panga pakunzi amaropa tikuvanyora papi. Apa Batariro pakati aya amaropa muwanyore mumutende mwechete. Amaropa mutende mwechete atagara atigare tese mutende mwechete. Ava ndivanagara ndiorana mutende mwechete kubva nekubva charama Kreva. Ndipandikanzwa inini. Baba Mudimba taura nezvamuda kutaura. Pamusoro yemhuri yeZimbabwe tingangoswera kutenderedzana kana kutaura mashoko hobho. Chokwadi chiripo ndechekuti murume uyu ndiye aparadza musha wawana wangu. Nochikonzero chokuti gore rapera paseri nyaya yakairohwa futi kuna mukaradzi nyaya imwe chete iyoyi. Saka nhasi unoyu ngaasarambe nechikuhwanda nechigumwe. Sofa izvo mhuri anga anchazoti kurara kupi. Vari kudyei? Vari kufugei? Asi vanga vakagara zvakanaka pamba pavo. Saka ndinoda kuti nini kupeta uchiri munyoro murambaka zvinenge zvinotozotaurika pano kuomesa musoro panyaya yakafanana noiyi nokuti hazvisi kundifadza inini muri dzakabereka vana. Hanzi makamborohwa gore rapera chokwadi? Kwete. Hamuna mborohwa? Handina. Nauyi kutotanga? Zvinhu zvagara zvingotaurika. Sei zvazviri kutaurika zvinhu zvakadai? Imi munofunga kuti pane zvimwe here zvamaimboita nevaroora venyu zvingangogona kukonzeresa kuti pave nerunyere kupi? Apa hapana chandinonyatsa kufungidzira. Apa taingoshandidzana. Andika. Taingoshandidzanawo uyu murume wacho ndiye ari apa ndiri. Taingoshandidzanawo. Tisingazivi zviri mumwoyo muchi nevanhu. Anditi. Asi vanhu vanombokuvengera ichi. Ai, chinoengewa munhu atingachizivi. Hakuna mushonga unobata pasina ronda. Murume ari kutenderera nenyaya yagara itoripo kuti aidanana nomuroora wangu mukuru uyu. Nauyi kundinetsa zvichataura maningina wangu awo. Ndochokuti aenda kuMozambique mukadzi uyu, murume akazotera mukadzi wake kuMozambique. Wabva kuMozambique wakauya akasvika muHarare wakashaya mari yobhasi. Uyu murume uyu akaenda kuno mwana wangu uku mukuru musikana akataura kuti uku kwafoniwa kuti vanhu vaivashota mari. Saka mari iyoyi ingabude sei, asi ndinogona kuikwereta yokuti ava vapihwe mari iyo vauye kuno. Apa aida kuti ava anonokewa kupombora. Saka akawapa mari yobhasi kuuya kuno kusvika kuno Mount Darwin. Sondo iroro takabva tatambira mbeu. Ndikati mwanangu chijara uyu akauya kukontakta mwana wangu nomudzimai wake iyeyo wandikutaura muroora wangu akatiza kuti handetoonga wakasiya mbeu iri kwiri. Zvikawa zvikandirwadza ndikati chikwata chee chabata. Semubereki handaikwanisa kuti ndibate muroora. Asi ndaipisa mwana wangu kuti iwe ukuona iyo. Ukuona here izvi. Mangwana zvinokuruma izvi. Ukuzoona here mwana wangu uyu. Bati mwana wangu soka ndauwa ndaimira kuti achabata. Izvozvi izvi kutaura kwandikita kuno. Uyu ndiye akapa mukadzi mari yokuti aende kuMozambique nomhuri yangu. Saka stiri kwa mambo kwandichaenda ndikuda kuti vana vangu uyu mukadzi wake achapiwa. Indikuda vana vangu vakatiza achipa mari muroora wangu achitiza novana vangu. Ndatenda. Musati mabva ipapo. Musati maenda. Muroora wenyu uyu muchiri kumuda here? Muroora wangu. Inini handigone kumuramba muroora anokwanisa kurambwa nomurume wake. Asi nenge ndaoneka chiitiko chabuda munyika yese kuti ndizvo here zvinokodzera here kuti agare musha mangu. Ava ndowadzimai wangu ava. Ndiri kutaura ndini ndakabereka mwana wangu aunganiwa nhasi nevana. Chiitiko mukati menzvimbo yandikarorwa ini ndine makore akawanda handina kana chiitiko chakaitika. Asi kunze kwomwana wangu panzvimbo yaakaroora yakakosha. Hachisi chirudzo chikanaka. Karowa muMozambique. Karusha yake haifanani nemuno. Saka zvaindirwadza pese pakuti ndingatini ndingarambanise munhu mukadzi wake kuti mwana mukadzi uyu hatisi kumbowirirana pamba kana pamba pangu anga asingasvike mumba mangu. Asi handina mashoko akawanda ndakazariwa neshungu nababa vakamira apa. Ini chandiri kukumbira kuti mume uyu anditsvagire vana vangu.
ezvinezvi ndakaenda navo vana vakatora mabhedzi kuti vaende kuchikoro. Mumwe wato mwacha ana form 2 mumwe grade 7 kamwe kacho chikadai. Akandishungurudzira mhuri yangu murume uyu ndikuda kuti ndikukumbira kuti anditsvagire vana vangu vauye pamba apa. Ini mukadzi wacho kana achida iye achapangwa achamutora here kana vachata sei kana asvika pamba ndingomurambira ndikuti ani murume wake. Kana vachiwirirana ngawirirana asi ndikuda kuona fesi yevana vangu vauye pamba pangu. Imhuri yangu yandakabereka. Tatenda. Musati maenda mwana wenyu ati Muroora achiri kumuda munoti kudi? Akati Muroora ndikumuda. Ini hapana zvandingaita asi ndinenge ndakangoshungurudzikana mupfungwa mangu kuti zvakandiitira zvezviye akaramba ari pana handipe ngozi here. Pamwe sekuuraya kwangada kuitiwa mwana wangu nomurume uyu ndinenge ndakufunga kuti pamwe achagona kudaro futi kana kuti achauraya mukadzi wacho ndichazvikuita nekuti kwakaroora kurefu ini handikuzivi. Saka ndingoshungurudzikana kuti semunhu makamuda hapana zvandingaita asi mwoyo mangu zvenge zvisipo. Muri Chikomba mama akuurayirewo murume. Kumuuraya munopakita sei? Ari kutaura kuti makamurova. Handina. Hamuna kumurova? Handina kumurova. Akarohwa nani? Apa nyaya iri kunetsa apa ndeyekuti wanhu panyaya idzi vatavangani 2 handiti ndeyekuti uyu mudzimai anga amirapo ane murume wake ndiye akauya kutaura nyaya yekurohwa. Handiti mune mudzimai here? Indiro mudzimai ari kumba ndiye akauya kutaura nyaya ita sei yekurohwa. Kati kana kuri kuti mimi akarwa nomukadzi wakarohwa ngani wari vairi. Handiti ndowakaita sei ndowakarwa nawo. Ini ndikabva ndati nyaya iyi kai yakunzi pamutambira nzi mukuru wamuchitanzi ndakubata nechikomba. Aiwa ila ndichazvita sei handichazvigona yokurohwana ingaiwe futiyani yenyu zvokuti wanhu wakaona nyaya yokungoti chete kuti witness wacho ndichitarisa pari zvinoka handiona achihwitinisa kuti chi shuwa hondo ikamira sei ikaitika papi apa nokuti hanya kuti munhu womui futi wemumba munhu akaona mhanda ichiitika kutangira panyaya yekurohwana chitapa munhu akaona nyaya ichiitika haasi kupi kuno ndokuna mukaradzi akatoa nyaya iri pakati akaona wachirohwana kusvikoita sei kusvika waparadzana asi zvikazvidzi ndinoita sei futi ndachirwa murume uyu kana mukabvuya mukazana kana chipupuro kuti ndikabatsira kurohwa uyezve nemibatsira kurohwa ndichimubatsira pakuti kudii handizivo kuti bosi uyu tiri uku ndiakaona murume wake. Handiti ndisingazivi kuti iye kana achiti handizivo ndaizobatsira naye kurwisa munhu kuzvidii. Ini hongu mungandipe mhosva yangu kuti chiichandika kuti murume uyu andika asi mwana mudiki mirai mhosva hongu mungape ini mhosva andika handiite sei handizvirambi asi iye murume uyu mukadzi wake panenge achiti auya angasingarire naye heremo iye uyo uyu ye wandaita wanaenda kutende naye imwe chete naye wacho mukadzi wanga ati auya kurukova tasingarire sei aiwa ndisati ichi imhosva andika zvanyanga kuti zvaitwa nani neni ndati uya angasingarire namai wake kana muchimati mukadzi wanga mati uyu ndirichindira tezvara ndika uyo andika havendagorehwa nika izvi zvatoona makore 4-5 years andika tiri pamwe chete mukadzi wangu paiva kuri koko wangu asingarari here nanamai wake mubvunze yapindura mudzimai wenyu ari kupi? apa handioshedza ndizoti ari kupi asi andamsiya ari kumba. Pamusoro zvenyimuri yeZimbabwe inoitwa Clever Nyatsanga madzikoma yanga awa ndimudhara wangu arapa nyaya yekutaurwa ikaitika zvishuwa kuna mukaradzi tina mukoma wangu ndikaenda na mukaradzi weshanda kwachanakira ndasvika ndikataura namukoma wangu akandishedza svika mufana wangu uya kuno ndaenda ndagara padhuze nawo wagara mukoma wakanditaura kuti ameguru wako wari kuita basa rokuti wari kuramba kundipa chi waramba kundipa sadza vanoramba kundipa sadza vanopa awa vanobva vaindogesa maoko awa mudhara awa mukoma wagese maoko anongonzi yemutore sadza mega sadza inongosiyiwa apo ini ndikazobvunza ameguru wangu ichokwadi here ameguru wangu ino akanditaura kuti iwe nyarara ndikataura kuti hamunditi nyarara tiba munini wenyu ndikukubvunzai
ameguru wangu akatanga kupopotera mukoma zvikanzi mashoko ese atinoita kuno makutaura munin'ina wenyu zvikanzi kubva nhasi muchapota muchitora sadza muchiendogeza maoko mega. Wapedze papo ini ndeno shamwari yangu teigara patende pomadharara. Mukoma wandaigara nawo pamoto tichitandara. Ameguru wangu inini mukadzi wamukoma wangu waipinda mutende obva wapinda mumba obva waita se obva warara mutende muni. Nguva diki mudhara wangu anobva waterawo obva watomutende. Mukoma wandakagara nawo pamoto togara togara wachiniti munin'ina kuzviona ndoti aiwa ndikuita se ndikuzviona obva wapinda. Mukoma wanozotera waita se wozopindawo isu tobva tarara zvedu isu toerara panze awa panguva iyoyo erara wati 3 mutende 1. Imimi pamanga makarara nemadzimai maira maiti chichini wangu wari waramu wangu waramu wenyu waramu wangu ayo kuti angu kuti wesiwa wari tuga wachi imuchiri kutamba chiramu nawo ndi kutamba chiramu nawo musanditi akabhozi ndini kutamba nawo koimeka makundurambidza ndini bosi nyare poko padi yokutawa chikwana ndika tati ina ndingakutandisa kutamba nawo izvizvo bosi chinhu chinoitika nechikuda iso indosvika panapa ndikasvika kuti nhenga apa onzi mwanangu andika ndikasvika apa ndakunzi munin'ina saka ukama hapana kwamakaita se nokuti dambudziko rimwe rinogona kuitika apa andika nderokuti pano nyaya diki iripo panyechi youkama uhu ndambobvunza wendi kuno kwachiroroma nokwanyatsanga kuti isu chimina ichi pachitambobata isu chikatibatira papi padzimba 2 idzi imba dindo ipi ndibvunzira sabhuku kuti inini ndiri kukanunga andika dzimba idzi 2 andika kwachiroroma yasabhuku awa nhasi chaika wakuramba imati kuziwei anditi ukwanyatsanga ungati waita se watiziwe anditi saka dzimba ngani dzimba 3 dziri mubhuku rimwe chete saka nhasi uno ini pandikabobatwa nechimina ndichinjwa inini kunzi iyoyo tera izvi moshangu yangu yamundibatira papi nini kanunga ndikuboti wambopindura ipapo bozi wakaitira zvimina kudhara andika ndichiroroma nanyatsanga ini kanunga ndiri pasaidi ndikazoipinda sei uye pakayogadziriswa ini ndikagadziriswa here ndichinzi kudii amairopa tichitanga kukurana nemi tambokubvunzai kuti ukama hwenyu nabamunini kana kuti nabamukuru hwakaita sei? Taurai zvamambotudza kuti ukama hwenyu hwakamira sei. Tate vati bamukuru. Maivati bamukuru ezini mukoma wemurume wenyu. Tikakubvunzai kuti mamuri kutamba here chiramu nabamukuru mukati kudi? Ndati kuseka nawo taiseka nawo. Zvoti mune mutara nyaya muchikurukurawo muchiseka mese. Pote zvokuti mungatotamba chiramu ritu kana kuti pane patone vanhu mutara nyaya muchipindura muchiseka senyaya. Bamukuru Tezvara, maitamba here chiramu nana mainini venyu? Toziva zvipi? Kutamba chiramu kuita sei domboziva. Alright. Baba Tariro, tiudzei chiramu chamaitamba nana mairopa namaikile. Kutamba tichita majokes nyaya dzongoseka tichita sei tichiseka zvedu. Tichita nyambo tichiseka. Ndio chiramu chandinoziva. Saka danyaso ujikise ndiziwe chinonzi chiramu kuita sei. Ukama makatoita ichi chokuraramba mumwe chete atezvara nemuroora achisi chiramu here. Hanzi chiramu semanzira ndaita zvitawo. Ini zvangu ndavati banku kana yana baropa zvaoga. Pamwe pawaizoti babaka asi waitomboti mukoma. Fungaiti wakati mukoma mboti baba wakati mukoma mboti baba. Ngazvaimboita zvichinja era mene pamwe. Nyaya iri pada kuti kubatsirei zvangu andika hongu ndini muparo mhosva andika but paone nchionoka fanira kupachita se pachitwasuru noti kutadza kunogatsa zvimwe zvinhu andika ndikuona sekuti mukoma ndikuona sekuti imi hamuna mhosva naika asi pane zvandoda kunzwisisa mabvuma imi kuti maitamba chiramu nevaroora wenyu nai asi mamusingazivi tamba nondaitamba nawo but nasingazivi maitamba kugumira papi papa kuseka tichingotaura tichingoseseka chi nyaya andika kati toenda kulese todaenda patirogara ndika tagara tiri panzvimbo imwe chete pasina zvekuti zvinorema papi ipapo ende taisimisa bhozi ukama weduka ndokuti mumwe nemumwe muno ano ukama hwake andika vamwe zvawanganyebe kugunun'una tichichika kana yanyaya ndipanotsvaka chimina ichi andika asi kana kuri kuti tingoita zveupenyu huri pajekerere andika umwe nomwe akedza kuti ina anditeerere izvozvo ari pana kuti anditeerere
izvozvo. Saka ini chandikabvuma ini panyaya iya ndika chokuti kana kuri kuti muri kuti ukama uhu shwa ndikatadza ndisingatese ndikatadza ndisingazivi, asi vanhu ava takati pachiramo tikadaiso. Ndachidza baba Clive. Baba Clive, uyai apa pakamera. Toda kuti mutiudze kuti ukama hwenyu, baba Ropa tambovabvunza kuti ukama hwenyu na bamukuru Tezvara mukoma baba wanga wakamira sei. Imi mbida kuti mutiudze kuti muzosvike pakubvuma kuti baba mukoma vanorara nemukadzi wenyu nemi mutende imwe chete, maitora ukama hwacho hwakaita sei imimi semunhu aimborara nevanhu avari tu? Ya pamusoro ipapo kubva ndokubvira zvoshuwa taiti isusu kuonana kwataita taiti mukoma nomunin'ina. Saka nokuda kwekunge zvinhu zvazogadziriswa sekutaurwa kwazviri kuita sei kwazviri kutaurwa izvi kubva kumushudurudzo sabhuku vari kuchitaura nyaya ipi nyaya iyoyi vatagara takutongoziva kuti ano ava vavatezvara kuno vadzikadzi vedu isusu ndo patakapedzisira kuzivawo nyaya ipi nyaya iyoyi nekuti vadzikoma vavo avo panguva dzandiri kusangana nawo iko zvinozvi vari kunditi nini ndikavati mukoma warubva watondivhiringidza vaitodenza kuti kwete hazvisiri hausi ukama huripo ndo hwekuti iwe uri mwana wani uri mwana wangu inini. Ko iye ari kuzokuti iwe ari kuramba sei iye ari hwani mudzinza medu isusu. Saka iwe neuyu amene pamwe ukoma hwana munin'ina hwako asi panguva nendi kuziva kuti ndiri mukoma kwauri ndiri baba kwauri ndo mamiriro akaitika nyaya. Asi semaonero enyu vanhu ava vaitamba sei? Vaitamba sababa Nevaroora kana kuti vaitamba sabamukuru nevaramu vavo? Ava vaingoita zvese, vaingosanganisa kuti vakatamba chiramu omboita hurora, ombotamba chiramu omboita hurora. Saka ini asisaziva manje kuti zvikufamba sei. Zvakunakidza zvokuti taita anzi taiva atatezvara ka tava pasinganzi atezvara ba paitoshandiswa ubankuru ndo aishandisiwa asi kuti zvikunzi painzi baba kana pautu hwawo bakreva nabaropa hapana pandikambonzwa vachitaura pana patara vachiti baba handina pamwe waitoti kana vasanganawo kwavo ega ndipo na baba tiripo isusu wanga vasingambuti baba vatenda mukoma zvakati mukoma ndozvandikuziva ini. Murume mukadzi wangu usandinzvenge kana unitenderera anditika uyu ndibatariro anditika ndakabvira rini ndichiti uchiseka nawo ndichikutaura kuti awa bamukuru wako uchiramba kuti ndatezvara uchiramba. Ini ndairamba zvangu asi ndida kuziva kuti pane pamukambo watiwo baba here. Aiwa ndikutaura kuti iwe handaikuudzera ndatezvara wako uchiramba. Mairopa sei mairamba kuti vatezvara ndibaba? Mairambirei kuvati baba? Iwo chandinobva ndamubvona vachiti baba iyo baropa kuwanza vachiti baba handisati ba handisi kuti ba ndikuatsisira nenyaya ba handisati ndambowanza vachiti baba ndaingodza vachiti mukoma kuti batariro mukoma kana kuti batariro zvandikanzi vachiita. Saka muteerere murume? Ndoteerera asi kungoti ipo vachiti mbasina kuteerera zvangu asi ndotovateerera. Handisi kuatsisira nenyaya. Ini zvandikuda kubvunza kuti inini ndaroora mukadzi wangu mukadzi wangu anobvumiwa here kana ngai munina wangu chaiye kuti ndimwana karavesi magumbezi pfungwa dzangu dzinoita sei changa chimupa uyu kupinda magumbezi umu machira nevakadzi vomumwe munhu tu varumewo vasipo ko uyu kuya kwaakazoita achizviona pfungwa dzake anoti chii changa chichiitika magumbezi ini ndisipo. Hongu mhuri yeZimbabwe ndiyo nhau yatanga tiinayo zuva ranhasi. Asika tisati taoneka ndoda kuti ndimbokuratidzaika zvamuchatarisira kuona muchirongwa chinotevera. Mhuri yeZimbabwe ngetemba lizizwele namhlanje kade siliphathele khona kodwa phela singakahambi sizati silitshengise lokho kuzayo kwelanga kwamalanga alandelayo okwesinye isiqephu esilandelayo sendaba yona leyo. Village rinoranetsa rino mahure rinokonza varume wowanu netoti rume twachadza kudzika tiri muno mahure tanetawo nazvo ndikatendisawo mombe nokuda kwevarume mahure varume vari muno nevakadzi vari muno muna mahure ndikuti wahwadziwa izvozvo. Mamwe ndeapa
yarimo muno mvhirejimo muno yarimo kana wangu wamurume tori hureo baba ndimi muna adzimai vabva hanzi muri hure ichokwadi here? Kwete handizi hure. Ari mafaro edu muri Zimbabwe kunge tichitandara nemi. Aiwa ngatisanganei mune chimwe chikamu apo tichange tichipedzisa nhau iyoyi, asi hakusi kupera nekuti inozopera chete kana ichinge yasvika kwamambo. Muli eZimbabwe indaba leyo iphelelanga khonapha, sizathi phela ukuthi sihambe siye kuzwa nxa induna lapha labantu laba isibuzisisa ukuthi kuyini okwakusenzakala, kuyini okwenzakalayo, sizathi ukuthi sihambe siyeqedisela khona ngale enduneni. Chera Shumba tisati taendaka vaudzika kuti vasubscribe. Muli eZimbabwe lingakhohlwa ukusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe magiwe mkaranga. Iwe magiwe mkaranga. Iwe magiwe mkaranga.